Auyo ari kuzviti Munomutapa, munomuudza ka, munomuzivisawo nesu kuti aiwa, kana uchida kuita Munhu Mutapa, Munhu Mutapa, he was more than a king, he was an emperor. Anzi Emperor Monomutapa, kwete King Monomutapa. Aiwa, uyo akanga ari emperor. Zvino iyo Monomutapa yamuri kutaura nezvayo, it was not a kingdom, it was a great empire which extends kubva kuCape Town uko, munosvika mupfuura nemuNamibia, munosvika kuAngola, mupfuura munorova nenhivi dzeDRC, makakavha yese Zambezi neNyasaland neTanzania, munosvika kumusoroko kwakadziva kuchamhembe, kumaodzanyemba kwanhingirini, I mean, kuchamhembe kweKenya, mobva mayambuka gungwa, Indian Ocean, moenda uko kuchiisland chinonzi Malagasy uko. Zvoreva kuti nyika dzese dzana Mozambique nana Lesotho dzese idzi dzadziri under that great empire. Ndosaka chinzi the Monomotapa Empire. Zvino idzi dzemavende mukanwa idzi, munongosvika pakaurayiwa mombe, wototora dehwe rako remombe, woomesa, wozvisonera nhingirini mazijazi ako ematiwe, utofamba uchiti ndonzi Monomutapa. Hazvina basa rese izvo. Zvakanaka kana uchizvida, we don't have a problem with it. We only have a problem when you want to mislead the people, vachifurirana nemabumbwa nemachawa. Machawa ari kumunyengedza, vakatsvaga mupengo wavo. Ha, ndezvekupenga izvi, tinei nazvo, zviitiranei ikoko, ndavaitiranei ikoko. O, murikuda kugadzira imonarchy, murikuda kuti nyika yedu yeZimbabwe ive monarchy. Aiwa, itai, but maziviro atinoita isusu kune hamusiri mimeka, kune vamwe. Nhau dzeushe dzinonetsa. Kunyange pamazuva aDhavhidhi, Dhavhidhi akwegura akanga ane vanakomana vebloodline vaitodawo ushe, vakanga vachitodawo umambo, vana Abhusalomu, vana Adhonija. Vaitoti Dhavhidhi ndibaba vedu, tarirai mone, takarerwa pamusha pano, takakurira munzvimbo ino, ya takadzidza politics kumusha kwana sekuru vedu kunana Bhashani uku. Takadzidza isu zvematongerwo enyika, kubata neushe neMinistry of Justice. Takaita politics neintelligence, takaita zveuCIO. Zviri zvechokwadi vakaitawo, zviri zvechokwadi vakachenjera, but ropafadzo yekutungamirira nyika yakanga iri kuna Solomon. Ndiye akanga akasarudzwa naMwari. Saka ava vari kuvavarira kuti vasarudzwe nevanhu, vachimbunyekidzira vanhu, vachinyora tsamba kuti zivisai vanhu vekuAmerica kuti kwaane mumwe Munhu Mutapa, zivisai vanhu vekuBritain. KuBritain ndokuna ndavaziviseka kuna Mwari kuti Mwari, panyika panapa tamutsa mumwe Munhu Mutapa. Aizvi mogonyorera tsamba seiko kuBritain? KuBritain kwamagona kunyorera tsamba nekuAmerica, kumadi kunyorera vekuMozambique, vavakidzani venyu, kuti kunokuka honai takuvandudzaka empire. Nyorerai vavakidzani venyu kuBotswana nekuSouth Africa, vanyorerei kasamba vese kunana Angola nekunana Tanzania kuti ah, ishe uya adzoka, Emperor Monomutapa. Achida kutamba nesi izvo zvekunyorera tsamba kuBritain nekuAmerica, ndozvinoreva kuti imimi munozviisa pasi petsoka dzemaBritish, muchimboti pasi nevarungu futi. Muri kuvanyoreresa, muri kuvazivisirei? Ndo zvaita Munhu Mutapa kuti aenda kuIndia achinotaura kuti dhini ndaa Munhu Mutapa. Ndozvaaita, aenda kumaChina, aenda kuBritain, aenda kuAmerica, achinozhambatata kuti tarirai muone, dhini ndaa Munhu Mutapa. Kana ivo ana Lobengula, ndo zvavaita. Pane pavakambonzwa achinzi Mzilikazi naLobengula vakaenda kuBritain vakataura kuti dhini ndaa mambo, ndazenge ndakadai? Haimi, sade kutijairira, sade kutamba nepfungwa dzevanhu. Muudzei mupengo uyu. Ah, danga arimwe zvakatenda kwadhokta, anotsvaga mazino ekutengera ekuisira vakasikorozhambatata netsvina, adzidze kugeza. Nengozi dzerudziko dzinowira nyika yedu, kuti zvese zvese zvinongoitika ngochani, vanorombesa, vangadodei, vanoita mashiripiti, vada kuzviita maprofita, vada kuzviita. Ha, chinyika chedu ichi chakaitwa sei? Chakaitwa sei chai chaizvo, varume? Chinyika chedu ichi chakaitwa sei? Nyika iyi yakaroyiwa nani chai chaizvo? Ndozvata kuti nguva yekuti tiroye, tiyo tibvise uroyi, kuroyenera nyika, ndo yasvika iyo. Ha, ndatibvise upenzi uyu, kutukwa uku nekudzvidzika uku.